Ndio wangu aine mukomana uya nemusikana aka. Maitozivana kuti muri vasikana vake mese. Mamusingazivani. Kwewe 15 years unovaka mushayo. Naye mwanangu. Saizi yako imbotarisana amai varukwa. Vatarisa. Dai munotoata amai avo. Chicha ndiri kuitira munyika ino chokwa. Naye mwanangu. Chakaita kuti iwe uende kumurume. Dai wendivhariro gedhira. Kana mbudzi dzangu dziri kubuda. Dzatobuda dzese dzofana kudzoka muno. Iyo regera iyo haisi. Kopanapa. Aita nyaya. Ko iwe mukomana waru. Aita chatonga nyaya iyo anofana kuenda kumapurisa. Ana kutoya mudare ari kudanana neunda age azvitendero pamutemo wechivanhu chedu. Iwewe haufaniri kuda munhu uine makore mashoma. Wazinzwa? Murume wako tatomusungisa. Sozvo. Yaintonzwa sajena vaifana kuya ngaifana kunge vato ari pano ngaifana kutoenda. Iwe ndoda kuti mwana uyu aende kupolisi. Anopa ma statement. Akarara newe. Usaramba. Wakamudire. Waida kudini naye. Ko imambira kuite naye, mamida kurorana. Wanga wachimudi. Amuna kurara mese, amuna avusuda kurorana, wanga wachimudi. Koyo wanga wachimudi. Vabereki vake vari kupi komwana? Vari kumutsonzwa. Wanga wachimudi. Anga akati chi anokurora. Mamsani mambotaura mese. Kumakadananirana paimufoni. Masura watu wa statement mapurisa hiyo. Akatotoro. Ipa statement yeye kuna mambo kuchichakaiti. Wongo ino mukomana. Ko chichakaitika nemusikana. Nemusikana uyu watina kuzotika netsana so tonga Friday kuseni. Tarara kumaso tasununguru atinzi tende kumbata nogadzira kudzoka futi Friday maso chinamate papo. Tiri kugeti yachitopfeka bhutsu. Akangoti ini ndichazviuraya life yangu yakaramba yakadaro. Zvipanguva iyoyo inhangu handinombosangisione ngoti munhu angotaurawo semunhu anenge angogadzirwa. Ndozvaakangotaura chete. Chii chaachambobuda chakaita kuti adaro. Fine. Alright. Ipako ipa. Ndakatambira report. Yakabva kupolisi. Yaitaura kuti ndanjida kuti sajeni vacho vange vari pano. Yaitaura kuti pasowe rako pafira vanhu vatatu. Ava tu vakafa vachizvihenga nemachira echechi. Uyo akapedzisira haana kuzvihenga here nejira rechechi. Akapedzisira ndio wacho kunetsana nava vakanetsana. Haana kuzvihenga here nejira rechechi. Akazvihenga nejira rechechi. Very good. Umwe wacho akazvihenga kuti nejira rechechi. Ko uri kurambeko mwanangu. Ndati nyatsotaura zvinhu zviri clear panapa. Muno munyika yangu handisati ndasangana nezvinhu zvakadaro. But isowera wakavhura iwe. Now jira rechechi rauraya vanhu vangani munyika mangu muno. Kuchechi isusu tinoti vanhu vanoenda kuchechi kunorarama. Vaende kunofira iko. Zvikureve. Pamusoro kushuma. Ndofunga ava vakapedzisira kuuya. Vanga vane nhau dzavo dzevakomana nemusikana.
but ndati jira njira semunhu angauya akararo kuchechi semunhu anga achibatsirwa akauya ndobva raro kuchechi ndobva mukachidzokera kupi kumba pasowe pakoka ichokwadi kushoma right wokutanga akabva kuharare aitobatsirwa vese ndeyekubatsirwa vari kufira pasowe rako saka mudzimai wacho ndowataina mata naye ndobva vaya nemurume akati murume wangu ari kuita sei ari kurwara saka akakunogeza murume akabva nzvenga akatiza into yakatoita kutotiza murumukadzi wake vachitoenda kunoita sei right iwewe ndiwo muridzi wesowe haubvunduke here kuti chii chiri kuitika takatomboigara pasi nevatungamiriri tichida kuona kuti chii chaitika saka takangoti seuyewe semunhu anga achirwara njere nekuti wacho kutanga airwara njere munhu anga atoya kuzobatsira makachenurwa nani imi mufanira kuchenurwa here chokwadi hapana akakuchenura here chokwadi uri kuona mwanangu chivanhu chinonetsa chivanhu chakasiyana necriminal yekuti unoiswa mujere iwe jere rako nderekuti sowe rako richaramba richifa chi because kwauya vanhu vadeuka ropa kwauya munhu wadeuka ropa inini muridzi wenyika yacho handina ese wapanzisa panda kuchenurwa pana ndokunge sowe rako tarivherifa kuti rirambe richienda mberi ndikaona zvisina kodzero ndorivharisa sowe ndosaka ndauya wacho ari kunzi akafa mwana mudiki tatitori kumunaka hazvina mhosva akatoita kuti ina ndakanamunhu imi munondidza kuti kana pakafira mwana mudiki toti pafira mwana mudiki hatiti pafa munhu pamusoro kushungu ndauya ndikuedza kutsanangura ndofunga vechechi vamwe nditori navo varipo pano vari kupi vechechi muri kupi simudzai maoko aninamata uchechi zviri kufamba here muzukuru zviri kufamba here uchechi kwenyu chinoitika mushure kushungu panouya vanhu kuzobatsirwa saka munhu anouya aine dambudziko rake saka pakuzvisungirira kamuzukuru ndopandiri kuti aenda kun'anga kunopera dambudziko handiko kuri kugadzirwa dambudziko uku kuchechi kwenyu munhu ari kuda kubatsirwa abva nedambudziko rake kumba chiri kuzomboita kuti panobatsirwa vanhu pofiwa asingafire kwabva dambudziko ndopandinoda kuti imi mubvunze kuti chinyi munhu ane dambudziko kumba kwake penya pasiripo pane dambudziko rake oya ofira pamba penyimi iye dambudziko abva naro kumba kwake hamusi kuona here kuti pane samuthing chiri kuattracta vanhu pane mhepo dziripo ka ndofunga pamusoro kushungu ndofunga mweya mutsvene makambobvunza akatanga kuuya nditi paakabuda ndandisipo zvangu ndandatobuda akatotaura akachiudza adzimai akati adzimai inini ndine zvandakaita ndikaramba ndiri panapa ndosvibisa sowe richi revanhu ita kuti tiita sei tibude saka pakuenda kunogeza ndofunga pamwe akaona nga inonokera ndobva akatoita kutotiza adzimai ndobva totanga kutomuita sei kumumhanyisa ndobva tadza kumubata ndokutiza kwakati adzimai vake sowe rako uri kuriti chii riri powerful zvokuti vanhu vanofira ipa akwete ndozvandiri kuti ndatibatanikati ndozvandiri kubvunza kai ichokwadi pawa iyi yekufa kwevanhu isimba resowe madzimai vasumudza vaende vapi hai imimi munoti kudini ninyaya yepasowe mapurisa vari kupiwa attention mambo vapiwa attention nesowe harisiriro hwani riripo iri masowe akawanda siriwo but izvi zviri kuitika penya apa ndekupi kwazvakamboitika musoro ikushungu hakuna kumwe kwandakambonzwa kwazvakaitika asi zvidonotineso kuti chii chinenge chiitika kuti zvidaro notice tati kuenda kuchechi kune nama that's correct saka tizive kuti umwewo rudziwo nekuti kwavo madzimai number 2 imi yes kunamata kwatoita ndekuti sisi hedu hatisatambosangana nedambudziko asi chakazoitika nekuti dambudziko rakatozotanga pauya kubazi baba vanga vachitopinga vakabva nekwaakari saka isusu manje panguva dzacho idzodzo hatizofunga zvakawanda noda kuti munhu anototiza pamasowe unonofira zvake kupi unonofira zvake kure kure pasiri pamasowe patonamatira saka haana kufira kureka chero akaenda kubhulawayo but abva hapo so kure kure sowe renyiri ina wekuti ndichida kubatsira chaanozotiza chii mweya mutsvene kuvhundutsira vanhu
Right, next. Imim. Pakamira sei. Ai, nisemaonera angu wandiko. Kana kwanziri kubva kwacho nezvokwazviri kuenda ndikunyatsokaza kuti Muna kana ansana. ansanazvo ini. Asi mucharamba muchikunamata chete. Noti chandiri kudaka, handisi kuda madhethi apa. Chechi kana yauya haifaniri kuuraya vanhu vangu. Ndozvandiri kuramba izvozvo. No. Ndane madhethi aya. Nyika. Ndifare nezvinhu izvozvo. Ndinoda kunzwa kuti vanhu vaenda apa vararama, vaenda apa vararama, kwete kuti vaenda apa vafa, vaenda apa vafa. Ini ndiri muno. Papo pansoro kushunguni papindura. Panonzi 3. Mwana kuya kwakaita akatouya kuti tori kuchechi kwataita tushedzo. Ndo ndanzi ndimubatsira. Andakumbatsira ndakangoti asisondo ndaramba. Ndo ndatoti munhu aita sei? Inzwa waka mwana. Tese tiri mumachechi. Ini chechi yangu haisati yambovigirwa munhu inoshandirawo. Haisati ndavigirwa vanhu vetype vakafanana vanofira kwakwa. Iwe vhunduka. Vhunduka. Because mese marikona mune varwere vanobva kunana Bulawayo kwaMutare kupi vanoiswa kuchechi. Avafire muchechi imomo. Munoziva mweya mutsvene womuchechi menyu mimi. Waifanira kutochema kuti chii chinoda kundisvibisa ichi. Mukereke. Motove neansa nhasi yamune muchonditaurira panapa. Kuti aiwa mambo. Pane nyaya iripo pasowe pangu kana kuti kwazvimba. Kuri ave kwangu ini. Havasi kuda sowe racho. Kana ndiri ini ndonovatsura kana kuti ana changamire. Ava vanhu pano vari kuitira kurarama. Wazvinzwa? So ndiri kuda kuti muvhunduke nezvimwe zvinhu kwete kuchirira rufu. Rokuti munochirira rufu muchitaura kuti akabva achitiza pasowe. Pane chikwambo here pasowe penyipa. Chii chiri kutiza vanhu vari kurwara ava? Yes. Venyika ndakakudza kuti muri kukundwa nevanhu venyika. Same person akashayika ipapa. Vanhu venyika vakauya pano. Manzwaka? Asi vakashayikirwa vakakonzeresa kuti munhu ashayike vachimushandira havana kuuya pano. Vemunyika vakauya pano. Mambo chii titauya isu mwana uya haana kufa zvakanaka. Zvakamira sese ndikavachaja mombe handinizvo. Vakabhadhara mombe yavo ndikavaudza zvokuita kuti pamba pavo pasava neproblem. But vekuchechi manje pane vanhu vangani. Vakachirira chete mweya mutsvene uri kushanda. Uchikudedzerai vanhu vakafa kudhara vachiuya penyu vachiwanza dambudziko munzvimbo mangu inini. Kuvari kudii kufira kunzvimbo dzana mambo wavo. Hakuna masowe. So inini ndakushedzai iwe semukuru wechechi iyoyo. Chechi yako haigadzire rufu. Chechi ndaigadzire upenyu kuvanhu vangu. Kwete chechi inoti munhu akaenda achihwara hadzoke. Ndoramba ndakaitarisa chechi iyoyo ichirarama munzvimbo mangu. Dai ndizvo. Right, next madzimai mukuti chii? Yes. Asi chiitiko ichi chakuitika ni Hamsati machiona. Kwa ini ndakahadzikawo. Pamakore amanamata makambonzwa ndichikutumirai mupurisa kuti mukunamatiri. Kana zvinhu zvakanaka zvichiitika mambo hamuwaoni. Zvikabhenda pakati munhu afa vanhu vangu vachifa. Handidi. Handida kuitwa mambo wemhuka ini ndiri mambo wevanhu. Pari kurarama munhu hamumbondiona ipapo. Pati kana padai so ndakuda kuziva ndezvekwaani. Kana zviri zvekunyika kwangu ini, nyika yangu inini haivedze vanhu iye ichitonga vanhu. Manzisi zviri kuramba izvozvo kuti unzi mambo unenge uine vanhu. Ko vanhu kana vakupera nzvimbo inopedza vanhu iyoyo kana iri yangu ini ndinoisika ndoitsura. Vanhu varege kupera vararame nokuti vanhu havawire kufa. Ndo basa rediro. Now ava vari kukadzika kwemi. Right.
sezvakaita sababa wakazvifungura wekutanga pawakataura ini ndandatoenda zvangu ndikatipege ndonora murwere vachitosvikana nemadzimai avo vachiti inini ndoda kuti ndibude panapa nekuti inini ndine zvangu zvandinazvo kuti ndozosvibisa mazuva ena handisi kuda kana gemenzi randakapfeka handisi kuda kuti ndiwanike ndakaita sei ndakaripfeka ndibvisei ndakati kana vachiti vada kubviswa gemenziri vabvisei zvikanzi manje nini kuti ndivabvise vakutoshupa nemadzimai ndikati vabvise zvikanzi ndinasi kuda kupfeka zvandakapfeka izvo nokuti ndakatosviba kare zvokuti ndisvibise paso handisi kuda saka tichizobude papo ndakazongoonawo kuti tazonzwa kuti baba vakazotiza vanosungurira inzwa mwanangu panapa mudzimu wakuparonda wati nhonzi dzidi manga chena inoparira parirechi ndione nzvimbo iri kuda kuita zvakanaka ndione nzvimbo ine maprofita ari kuya achingoshanda donga watonga nokuti muprofita akabva uko nevakadzi vake vari maunda age anenge achiprofita aripa isowera kwe kana vakapfinyirana neuyu neiye nyakufa hapana achaziva tiwo ndiwo wanzi unodiwa stereki saka enda akufa uyu nyakusara akasataura zvakanaka mudare rangu anoita mhemerera auroorwe mwanangu ukaona ndiri pano be very careful ndini mambo vapenyu nevakafa vanochengetwa nenini vanotsurwa nenini ukasataura chokwadi ucharamba uchimuona mwana iyeye kumeso kwako because hauna kuya kuzomurandutsira kuna mambo wako kuti no mambo nemunhu isi akanetsana kuti tanga takaparikwa pamunhu mumwe chete saka takatsvinyirana mazuva anoti handiti ukarega kutaura uchagara uri chembere wakadai auroorwe ndichaitisana shaisano nouye akafa ndakuudza right so zvandiri kuda pano mwanangu kuti nyaya yako ifambe ndiri kuda kuti sowe rako ribvise mombe mbiri opanzwa mombe mbiri idzi ndakuda kuya kuzotsura miti yangu iya handidi munhu anoti anonamata pesungirira munhu ozisungirira anonamata pezisungirira ndakuya kuzotsura miti iyi kuti mweya uyu haufaniri kuitikira panorarama vanhu kana vanhu vatsika munzvimbo yekurarama mweya wokufa ngaupere hati ndizvo here vabva uine mweya wokuda kuzviuraya ukasvika pasowe dzvene waenda ndozvatinotarisira izvozvo saka ndozvandinoda kuti zviita semwana wenyu wamabereka right chibvisa mombe ne$100 kunzana chizviita izvo mazinzwa imiwe chete itai zvinhu izvozvo nokurumbidza akazofa mumwe munhu futi ini ndisina chandaita hamuzorigona dare tanga tichimborangana nemapurisa tovhara here manzwanga be very very careful kana ndikasavataura kuti ndachenura mapurisa anovhara mandinzwa ndanga ndakamushedza kuti auye nhasi aone kuti ndinozvigadzisa sei azinzwa muzungu timanyai zviri kuyarinizvo tiendai munoungana chop nokuti mapurisa vane kwavo kwavari kumhanya nako handei nezvinhu zvavo